Nyika yose panguva ino aiwa yoshamisika ichinzwa kuti vakomana aiwa varova door to door aiwa vachida kubata vanhu vese vane magudzu akasimaguliwa, kana kuti magudzu kana kuti zvinhu ingava mudziyo isina mapepa kana madocumentation aiwa ari pamutemo. Vanhu vaona kuti the move yakuda kurwa nevakomana iyi aiwa yanguva yekuda kungorova nyika yose pasi petsoka. Sanapenda mashoko anobuda nyangwa panapa ndobva subscribe like out of the bell kuti mina muchinjire download nyora chiti at a time the nation is already reeling from unbearable inflation, soaring unemployment, and a crippling cost of living, and a broken healthcare system. It is heartbreaking to see a crackdown that threatens to inflict even more pain on struggling families. Instead of bringing relief this holiday season, the ZANU-PF government is determined to add to the suffering, turning what should be a time of joy into one of fear and despair. Thomas Kwanudata panapa achiti aiwa tiona nyika yedu aiwa chona iri upside down. Vanachiti takwenda pazororo aiwa tombonozororawo tombonotora befu. Panapa tona kuti vakomana abva vauya neanother wave vachiti aiwa tauda kumbokuisa shoko nefear, tida kuita a door to door operation tichiona kuti aiwa zvinhu zvambonazvo hapana masmuggled goods. Chinoshamisa vanhu ndechekuti masmugglers varikuda kufamba vachida kutsvaga masmuggled goods. So what are they trying to do? Mashoko atona kuti aiwa each and everyone panguva ino people that are not happy aiwa nevakomana avo vakuona kuti from all the dimensions they are trying their best kuti vakwanise kungotorera chizvarwa chese chiri munyika yeZimbabwe. Ingotitse mafunguro enyu unoti kudii pamusoro pechitiko ichi. I've been in the comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.